zvinenge zvaita. Hello guys, ndavhura live. Cameraman miandidai dakupa yakadai so nondudza pane vanhu vangani ndobuda. Hello guys, mamuka sei kuri sei kwamuri koko. Ndini wenyu Hatirare, ndine mufaro wakawedzerwa. Pana vanhu vangani? 0. Right. Nemufaro wakaita sei wakawedzerwa, wakadururwa. Ndichitenda zvikuru support yamuri kupa panapa this YouTube channel. Takuzamawo kushanda nesimba kuti zvinhu zvichinje ende zvinake. Itana vanhu vangani? 1. Alright. Kuri sei kwamuri koko. Guys, ndakanzwa vazhinji vachicomplaina vachiti Hatirare wanyanya kuti panyaya dzekuti tinenge wagara pamba chimbogadzirwa nyaya dzekuti tinonakirwa tichiona kana chinzwa news tinonzwa kuda kuramba tichiona. Tavhura podcasts nhasi tane vanhu vangani? 51. Hello guys, tikunzwa kufara. Tavhura podcast nhasi. So cameraman chingowaratidza edu zvatati taita izvezvi. Ndo patari apa zvaizvezvi tavhura podcast yedu. Saka panapa tange tichihosta vanhu vane nyaya dzavo. Tina vanhu vangani palive? 51. Right. Vanhu vane nyaya dzavo vakabirwa vane nyaya dzakatsikwa vai dzavari ngodawo kuti dzibude papodcast. Aiwa, tikukushedza imese huyai kupodcast. Ndiyo mari yatiri kushanda tashandisa izvi so far. Chinhu chinoitwa step by step. Andozvo zvinoitwa chinoitwa step by step. Ndati like live hanzi nevanhu hanzi that's great my bro. Right. Tunorova basa wena. Thank you so much. Ndatiwedzere malights anyway. Tavhura podcast. So far tatenga 1 mic, yechi2, yechi3 iri kuya. Asi challenge yandaita, sorry nekutotaura. Challenge yandaita ndeyekuti padata apa. Data harisi kundikwanira. Andide kunyepa zvinonzi kuti mwana asingachema anofira mubereko. Ndina Frank Jera. Very Zimbabwe sei manditoya kaundimbotaura. Mwana asingacheme anofira mubereko. Chokwadi vabereki, ndini wenyu Jera Media, ndinaye munin'ina wangu hama yangu yepedyo Hatirare. Taitawo basa rekuti muwane nyaya dziedzwa zviri ende zvine improvement ine quality mukati. Saka pazvinhu zvatinge tichishoterwawo nazvo sezvakaitawo wifi kana kuti data, even imwe mic yechi2 yes iri kuuya but techida kungotiwedzerewo pane pachishoto 1 or 2. Saka tinzwirewo tsitsi kuti zvinhu zvedu tingobatirana pamwe chete zviende mberi. Yeah. Vadikani, vabereki, vanasisi vanabhudhi, data randinoshandisa pamwedzi rinoita $70. Rinenge iri unlimited data 200 gig. Hanzi makoti wasiya kumba here. Yes, makoti ari kumba but achambobudawo papodcast. So vane kuYouTube vandofarira makoti. So data randinoshandisa rinoita $70 pamwedzi. Angonzwawo tsitsi kana angodawo kubvisa paainapo ipapo, angonzwawo mweya moyo wekuda kubatsira, ndichashedzera namba dzepa WhatsApp dzinoti idzi 078 41 35 ndizvo 078 41 42 35 078 41 42 35 ndezepa WhatsApp. Idzi ndopa ndinobatika, ndopa ndinobatika Hatirare. Saka ndingangonzwawo kuda kubatsira, aiwa munenge maita basa. Thank you so much nekuona kwamaita live. You can hear speech. Thank you so much.